Saka naye ndao ya munda nda wapo ya shidao na sekuru shidao ni munungu wangu mukadzi wa munungu wa munhu mumwe ni baba munene. Saka zvakalaro takagara pamushana zvetakagara pamushana wana mbuya na sekuru wachipo iye nemurume wake ini nemurume wangu newana wedu takatora nguva yakareba. Zvadarozvo murume wangu wakapenjenwa akauya paumba akagara. Saka izvo akagara iye wakazopenjenwawo akagarawo paumba zvakanaka naka. Saka ngekufamba kwenguva tatiine munda isusu, munda wakarera wana wedu isu tichirerwa ndio munda wambuya chidao nasekuru chidao. Uyo ndakaroorwa ndichipinda imo ndichirima munda iwe nambuya. Iye haana kuzorima tatakurima kumasengo takazotsveta asi ndairima ine nambuya chidao. Zvadaro izvozvo izvo zvetatakurima mumayadhi mumamisha mbuya wakati inini munda handichaugoni kutora kune murume wake sachidao sezana. Sekuchidao wakati zvakanaka ini ndinoona wangu wairi wakomana wairi ngekuti mbuya wangu wakabara wana 6 wasikana 4 wakomana wairi. Inini ndini muteedzeri wacho wakatanga musikana wakutera mukomana murume wangu ini wachizoguma ngechigumisirwa chemurume chemukomana murume wake. Zvadarozvo tagara akati inini handichaugoni pamunda ndimbuya ngekuti hatatousveta. Tikati baba wacho unoti hazvakanaka kuti mwadaro inini mai mumbuya chidao. Munda ndakugurira vana vangu wangana wairi ndinoti wagurira ngepakati munda uri kure utori chinhambo chaicho. Ate zvakanaka munda wakagurwa zvikazi iwewe baba wamapa Justin chienda ugure munda uyu ngepakati. Unotaura kuti unonasa kumira zvakanaka. Masho unoda kumira kumabvazuva nemhuri yake nemusha wake. Iwewe uchamira kumadokera nemhuri yake nemhuri yako iwewe nemusha wake. Ndisekuru chidao wachipoese inini murume wake uripo ini wangu waripo mhuri yedu tabara tinayo wangu wanga watowa kumabasa. Zvakanaka izvo wakatuma murume wangu mwanakomana wako wakudzika zvikazi unoona sapakati pemunda wakudzika wakwenda kugadzira gwara rake riya tagara wauya wati baba tapedza zvakanaka zvetagara zviya. Mukomana wangu wouya wana wangu wakaroorera pamwe matwinzi neuyu anga ari arara. Unoti baba ndauya taidawo pekumboti ndakuda kuwaka. Unoti zvakanaka ndazvizwa kwakwira kuna baba wake namai wachipo wandoripo. Unosvika akati mwana ndizvaataura kazi hazvina ine ndaoba izvo mudzikise kumunda kundakakupa dzikisa mwana ikuko. Akwenda nemwana wake wakusvika kwakumupa huku mwana wakatora zvinhu zvake kutenga wakati mudi yake wakugara ipo kwakapuwa baba wake gwara riripo unozviziva nekuwaka kwakaita mwana wanga aripo. Zvapera izvo tagara mukomana wangu mukuru wakauya dangwira nguva isenza kuseri poni
first born yako ese tindori papa noti afa wakasara wofa masure ndio tara wano tati ndori potesi takachechetera kuti ndiri kunyepa mozo ndapedza moti yapo ndi takachechetera mukomana wangu uya unoti baba ndauya tikazini ndakuda kuwaka kai zvakanaka wakwira kunapo pane kamudzikisirwa karibe ndiri padzasi iwo wari pamusoro zvikazi obva akwira kuna baba wake namai wake mai ndauya ati mwana ndizvari kutaura unoti zvakanaka baba unoti azvinesi endesai kweiko munda kwako madokera handi makagura ungana kuti hundi zvakanaka akuenda namapa wake wakusvika womugadzira stendi yake womira wakadai haikona kuuya kunobva kunondoramba kwedu ngeukwati zvakanaka mwana kwausara kwautema miti yake kugadzira stendi yake zvadaro mwana wakadzoka kubasa kwakusvika kwako kwaro izvo arwara zviya kwakuuya apa tomupepa uri kuzviziva topepa tese mwana wangu kwakufa uya ndichatori basi pastendi ndina watatu ine vari pasi wana wangu wakomana waini musikana wana uyu wezvabva waharare uyu ngekurwara wabva afa angatounganidza maturuzi ake kuti awake unozviziva kuti kapepa tese musikana ndiye wakazofira kumusha kwake wadanho rebhoko kwanga akaroorwa akatouya akamushema futi mwana yedu saka tagara zvakatonaka gore ratopera izvo uyu wafa munda ragura uyu murume zvaenda kubasa muroora uyu wabva atera mwana wabva atera murume rabva aita gura rakadaro kwakugara chigumundo uya uko ndiri unoti mai takagara naye chigumundo wakapinda pamudenda kufundisa abare wana wake unasharona wake dangu mai ndodini ora ndochidini manje handichina mwana chigumundo kuti mai ndodiniwo ndinoda kuti mwana udai awana pekugara abanga achipanda kwakupuwa stendi yemwana wake zvopera izvi gadzi zvakadaro nda akandoita gura uyu wake unawo zvekudai kuti kusumuka pano kana gwara racho riripo munda wake unawo isi takasosiya ndichazoti ndingaerenga makore akadiniko kuti zvatikariko yatova hunde yatova miti yakazvigarira kumunda kwake zvo zvandare zvemapafa ndinoti orai ndochidini wakuru vaisoti kwazi munda unoda kuti mukanga mafuwa nemunhu afa muda kuti mudini wasikana waroora waripiko waroora endai mumbondito mundibaire badza kumunda kwamapa kumunda watakapuwa handi ndakapuwa wakapuwa murume wangu naka ibaba wake namai wachipo endai monditi kuti iwo wazive kuti adini tatambira munda wasikana wakaenda handichaziva makarima makore mangani more than 50 handichazivi akawandisa kubva 2000 handizvizi musakadaisi handizvikibairi kubva muna 2000 kusvika 2023 ndo patazosiya munda waripo mai mwana wangu achibika iko wakaumba tuungu waripo mai tiripo tese nemurume hapana kuti afa wana sekuru wachipo izvi hayi watengwa kuzoya kwaitawo kuti amai waitaura pane muchembero ndodini atoraiti inini handichina mwana iye mwana wangu ndinomunangisire ina chafa chendawatorisire stendi yamapa umuisaipo pa parimewo ari uchizoti muna machi ndizwa kuti mai wauya zvazi kudini basi tazwa kuti kwazi waenda kuomangara kwasabhuku mudende kuti kwazi inini ndakatengeserwa munda wangu ndibhiki atakatengesa munda papi ndotoona kuti makadini kumaitira akati hapana mai ndinotopaziva ndipo makaita zvakanaka
Saka munda watengeswa ngeupi? Akati kwasi kutengesa. Tikati inini eri size yangu inini kuti nditengese munda ivhu. Kana kuti no andi kubatsira wana wangu ndichina mwana ndiye mwana wangu ndakapuwa wauya ipopa. Wati ndoda pekugara. Inini kaitizve. Adakamboti tsama. Ndikati kazi ndizvo zvotodaro watoenda kujenya. Ndiri kumirira kuti aiwa ini ndina sabhuku wangu ini chakamberi. Ndio kune mhuri yangu ini. Iyo uri mamutenda. Ndikati ai zvadaro masabhuku aripo. Tichachitorwa. Tombobvunziswa. Ngekuti masabhuku anozozviya ndio anotanga kutonga nyaya. Akanga atadza wendepi? Kwacho. Akanga watadza panondipo pamagumo. Ndafunga munesono zvisa ndo mupendero. Takarira. Tozongotsamanisiya uya. Wati iwewe wakatengesa munda wangu nguku. Saka ambai kudara. Zvese teutarira sabhuku izvi. Sabhuku endi zveshe. Sabhuku notewa. Tiriwo zvese. Ina ndinawo nyaya. Aticho ndiri kupuwa baini. Wati zvakanaka mwana waenda. Kudari kuya. Wosvika. Wotongwa nekana nawawo. Zvatonga nekana nawawo. Unoti inini handina munda ngewa mai. Munda ngewa mai na baba. Baba ngachi. Ana munda bai ndine munda wangu ndakapuwa inini. Zvikazi iwewe ngekuti mai wako haachaoni razibofu. Mai wako haachazwi nzeve dzake hadzichazwi. Rasa haachafambi wakuramba ari pamba. Saka iwewe ndio une nyaya. Wadikani ndakamboti rwadziwa wadikani. Ngekuti uchirema wacho ndakaita inini mozi ndofunga munoziva kuti nguva yatakati yanga yakaoma. Zvakanyanya kwazvo. Handinyore kuti uchisikwa uchizopona. Mwari ngaakuzwe. Ndakamutaurira asati apinda ndikati shamwari namai ndakapinda pamba panaiti. Takabuda ropa munzeu dzangu idzi. Mazina amwe akakazi atibvisi baisi tinobvisa aya kugeneral. Ndizvo hako ndiri kwazi inini ngekuti ndiri bofu. Ngekuti inini handichafambi. Nenzee dzacho hachichazwi. Nzee dzangu dzakadhudha inini kuita mafandika zvakaita matsatse uye unopenya ari kumabvasi wako. Madziso angu inini. Zvinadawo. Mazwa ataro kwamukana nawo. Ndikuya chitaura. Unoti inini handiiti mai angu asi kushandirwa aba urozvisandira ega pamba papa. Harisi bofu. Hachisi chirema. Zvese zvari kuita kurima zviro zvake pamba papa. Sheshakambe wakauya akandibvunza. Ndauya nyaya iri kudini ndandomiri zvakaita. Ina ndinawo chiro. Asi ndambowaona kundozwa kuti vari kuenda kwamukana. Na James wake. Ndiwo aindodaro James wasabhuku wawo. James wake sabhuku wake. Kusvika. James zvaramba ari James pamusha pachida pachina baba swini. Zvadini? Ndisabhukuka. Sabhuku asi haazopindi pakuti yawe baba. Hauyira achinditorawo. Tichizwa nazvo. Kona pakashata pogadziriswa. Saka izvo andova James ngirutse. Ndikati nini sabhuku handine chiro ndikuziva bani magari ndakandira pano. Kubva kwakandira mwana Jenya asungwa iyi kuti iwe ndiwe une mhosva. Ndanasono ndakagara pano. Ndizida. Akati zvakanaka ndotoita sei. Ndati apeno ndimwana wako. Ndiri kudaro zvinondobva kuti waenda Jenya. Ndio kuuya nemapepa. Ukaita ri Saturday, Sunday, Monday, Friday. Nokodema siti pakazoya pamba pangu. 10 o'clock. 10 o'clock. Tikati sekuru. Kazari ndauya murowa. Tikati zvadi. Zvikazi ndatumwa ndi James. James watendesa mapepa ekwachinawo. Wo. Tikati wadini kuuya ega. Kada uya nawo zvega. Kaza wati mimi ndinofanira kuti muendese mapepa achiyo. Saka ndakatambira mapepa. Ndikadaidza vari James warora wakauya wakaerenga. Ndizwe ngekuti taura izvi akataura mapepa yandichazviziva. Taura hako kundonditaura basi inini.
mapepa amsore changamire mapepa akazodzoka achizibhiki ngazoke kusikudare kwachangamire auya namai iko kudare kwacho takanga ndauya ndati mai ndiye muridzi wenyaya ngaapiwe samoni wakazonza pe samoni kwandiri saka ina nozoenda kudare ikoko ndichimira kuti mai apiwe samoni saka ndo pakazogumira nyaya chameto akazopa mutongo ndakazongonawo mutongo wakazouyawo saka mai ngaapesa kwazi maskwata ndisai maskwata pamunda pangu apo inini ndakapuwa munda inini ndakapuwa munda wangu ngewangu ndakapuwa ndisekuru Chidau na mbuya Chidau ngekuti ndiri chigumisirwa chemunda saka handidi kuona maskwata pamunda pangu ngaatobve izvozvo ndikati mazuva kuchine sikwata here pazvakanaka sikwata chinyi ini zvandakaisa muriwo ndii ndasikwata rekushamwa Chidau inini hapana chakashata ndio kwakuenda kuna sabhuku wedu chakambeni nemapepa aya ndinoti saka wasi kuenda kuna sabhuku wangu saka wasi kuya pano pamusha pano handizinge kuti pamwe sikwata haina sabhuku haina ishe haina mambo saka wari kuti tingataura nesikwata inobatsire haina sabhuku isusu ngatiite zviro zvedu ndakazvigashira izvozvo mwana kuya kwaita mapepa ndokwakuenda nawo kuna sabhuku unoti ndazvizwa ini handichazvigoni zviro izvi imimi nyaya ndakutana ngeyekuti endesai kwamambo zvione kuti mazodzingwa zvinga zviri mumaoko mwamambo kuti wadini asi mambo unogari kuzviziva kundo zviripo kuno kupinda kuti ini nengekuti hapana zvandisi havari kuziva kuti ndisabhuku yenyu wari kuvhomora yachaenda naye kusungisa uko asi munhu wangu imhuri yangu ini saka ndoita sei chiendai pashi kwamambo kwakutomaona ngo kwaku nemapepa aya vanoti tazviswa kwakugadzira zuva takauya musi wa23 saka muri kuona ndiri pano inyaya yamundawo imunhaka yakapuwa murume wangu nemurume wake kuti iwewe mukoma unogara kumalokera nemhuri yako akapa mwana wake mukumba unoiziva wana wakarima ipopo unozviziva pamunda uyo akapuwa baba wakuchiti wana wangu ofa wakazotanga ndisekuru Chidau kwakutera mwana wangu kwakutera mwana wangu kwakuchizotera mbuya kwazotera murume wake kufa kwakugara kwazotera wangu kufa kwachita tiri mushaini nemhuri dzedu saka ndiri pano saka ndiri mumusha mwamambo Mutasa ini ndakazi yangu pamusoro imadzishe inini ndini Edith Chidau murume wangu ndiMashel Chidau zviri kutaurwa ndimaikuru izvo sekuru Chidau wakafa shumbi 1986 ndo pakashayika sekuru Chidau ndichisvika mumusha inini ndakatosvika kichini yakatobikiswa maikuru iripo kudai ndichitaurwa kunzi ndomwe takabikisira sehistory yepamusha ndo petakabikisira maikuru wakumwe asi tanga tati imimi semunhu mukuru maikuru chigarai muri payadi ndimi munenge muripo maikuru akati inini hangu semunhu mukuru ndoda kuti ndogare kwangu ndega kwabva kwazouya nyaya yekupa minda maero nemadhomeni minda yakasevhwa maikuru wangu inini une yawo minda muno wakusaidzire kumusoro kuno ndokutogara bhigi wana sekuru Chidau wainourawo kundiwa ndakangosvika zvakadaro maiguru echirima kwawo wana mbuya Chidau wachirima kwawo uroka kwendakaita kwachizobikiswa mumusha kwabva ndachindogara ndirimo zvikazi ino izvo maikuru akabuda iwo ndiwo waamuno mumusha muno yadhi ine yadisa bhirino yadhi ndosara uri muno segotwe kana kumunda ndokuti zvawasara uri muno nekumunda ndiko kwako pataurwa ndimaiguru apa kuti kwazi takapi baba Chidau wakati mukati ndakazi ndiyo ndakazi mukati ndiani aitaura izvo tinokuziva kuti ndiani sikutaura pekuti pemunda apa
sekuru Chidau na mbuya Chidau pendakauya mumusha anditi mazwa pane nyaya yacho. Iwewe Masho hauchabudi mumusha muno. Kuti handichina umwe mwana womukomana. Mukoma wako wane stendi yake nemunda wawo. Iwe wochisara uri payadhi pano nekumunda. Saka pataurwa namaiguru apa pekuti Takazi na baba ngatigurira nenge pakati ipona apo ndiri absent napo. Ngekuti kudai pakazvarwa tomboti kudai zvakazvarwa. Na nhasi uno inini masubscriptions epa sabhuku eminda ariyo mazuva ano aya pezvakangotanga nanhasi uno ndiri kubvisa. Kuti ndizotoziye kuti kumunda inini kwane variko kunga ndoda kutobvisa masubscriptions kuna sabhuku ekuti emusoro emwana wangu womukomana nekumunda. Ndipo ndakasona kuti iya mumunda mwatu ane cabinet mwatu wake wa cottage su ya wake wamo. Okay, kwa chibvunzo wa sabhuku ko mumunda zvemunenge madai zvikazi ndozvo ndakangoona muzukuru mwanangu ndo zvirimo mumunda umu. Saka ndakachizoti kuna sabhuku saka todii zvikazi endai mubvunzisa. Kwabva ndazienda kobvunzisa pana mai vamwe vari wakavaka ngepamusoro kudai. Mai iwona ndio vakanditi wamuri kuona wane cabin yako munin'ina wangu ndiye arikugara apa. Patori nanasahwira wangu shamwari yangu itori nomunda wakatochekerwawo parutivi apa. Asi isusu wetakaona wetakataura naye ndibhigi ndimai vari pamusoro pakuti ngangoti mumbuda masangwemi ndimo mwaari kugara maiwa. Saka inini petakazoenda kwa Mukahanana nyaya yakataurwa kwashe Mukahanana shuwa mwana wanga aripo akataura kuti zveshuwa inini handisiri muridzi wei muridzi wenyaya ndiani Mukahanana akati aiwa izvo yadai haina chakaipa sisi takuchita samoni rinobatani Elizabeth wouya namai wako wouya nevanhu vacho vari pai wari mumunda mouya mese tochiona kuti toironga sei nyaya yacho kuti inotongeka sei. Masamoni ari kuzi akafamba masamoni akauya wakapiwa masamoni aka kuti masamoni kupiwa kwakaita semunhu ndisiri muno. Masamoni iwona sekuzwa pamwe makuhwa akaenda wakaisa masamoni kuna sabhuku wawo amene kuti chii chakatora nzvimbo izvo zvanga zvisina ndani ini baizvo. Saka enda akazongosimuka chibva ndaenda kwashe Mukahanana hawana zvawo kuuya. Kusauya kwawo ndokuzonga patongwa ine absent pakazonyorwa mai ekuzi kwazi maeviction tsamba ekuti vanhu ngawadini. Ngekuti dai munda tanga takagurirwa kuti uyu kwake tiri kungoti uyu semunda wedu uyu rubvisa 5 yeruti ndichibvisawo 5 yeruti yobva yakwana 10. Zvino munda inini oro arong ndiri kubhadhara munda kuteedza zvendakasiya dadini. Now question ndekuti ndazwa parunzi pamunda papa chirimwa up to 2023 anga chirima pondia inini kuona kwangu handina kumboona pakamborimwa kusaiziya kuti pamugorere ndakazouya racho pamupanga pasikachadii. Asi pekuti twini rake rakatombowaka kumunda zveshuwa rakawaka rumu yayo wayo. Saka akaona wani rumu ikoko ari ani baba wakauya kubva kuHarare sematauro aita maikuru ari mwana ari kuwaka pari mumunda mwasekuru Chidau wakatouya aiwa izwa ingo poshe kana uka mwana abva kuHarare achiuya achisvika achiwaka and you are okay with that and it means kuti munhu yapiwa zviri above board and chinhu ichi hachisi chenyu ndosaka musina voice over that thing. Saka kana akatowaka chete makatowaka munhu tinotiziva kuti mukamusiya arimo we want to know kuti authority yemunhu akapa munhu iye anga ine authority yekupa and kana anga ine authority yekupa the reason why that you did not contest it means that thing that was done above board. That's why makashaya power of contest because maizwa kuti hamuna simba over that thing but dai mamune simba ndo that's the first thing chamafanonga makareacta ndo dare rekutanga iro kuti pakawakwa imba iyoyo yekutanga ndo mafanonga mashura kuti siya iya ndepani.
Saka the fact yekuti makati mimi maona pari kuwakwa handisi mwamanyara kusvikira muwake wafa handisi muwake azofa ndipo pakutanga kutaura ndipamwe. Aiwa, muwake haana kufa, ariko. But what happened nekicheni yakawaka sezvakaita ngechekuti pamusoro pamwe pangaita mazwi ati wandei. Sezvakaita ngechekuti mazuva akawaka mwana uyu handiti vakatouya kumba kuya kuti baba munini mwana wa uda pekugara uda kuwaka apabva wanga achipo baba mukuru mazuva acho iwonawo anga achiri kuwaka. Baba mukuru wanga asati apedza ino baba mukuru wakauya wakasimuka naiye Chidau handizvo zvikazi kuti mwana ada pekuwaka tingaregererei kuti awake kondiwa rababa riripo. What does that mean? Tiriyo mwana Chidauka. What does that mean? No really. Mwana wa mumushaka mwana. Which means kuti hapana ivi hapana mpambare hapana ona. Wana vari kubatwa zvakadii pane need mwana arungodii arungopiwa ndozvazvokutaura murume wenyu nemurume uyu wakaenda wese wakanopa mwana pekudii pekuwaka pamuri kuclaima ipapo. It means kuti patori neagreement pane co-ownership yetiga iroyo because dai ranga risina co-ownership rode rakangozaiwo kundikwa maikuru ndemukumbiri kwani kwamaikuru kana kuti ndemukumbiri kwani kwamainini ndozvinoratidza kuti apa pandipaningi apa ndipaningi but the fact yekuti iwe wakomana wacho wakatoya wari toti wakapa handiti kwakawaka kwacho ndiko maa kuti ndokenyuka ndiko kako pakawaka papakawakwa kicheni totoranga rigorikondiwa paakawaka mumunda masekuru Chidau ndo zvabizwa imbuya. Beside this nekuti ndimambuya Chidau handiti ndikapiwa nhasi apa dhiga iri ndikawaka kicheni yangu apa kicheni yangu ikazopwanyika ndini ndawaka imwe imba kusero hazvibvisi ownership yangu paimba panzvimbo urikuona nyandikuza kutaura hazvibvisi chii ownership yangu pandambotanga kuwaka ndakuda kuwaka apa sindazoona kuti kuri nane ndekupi ndeuko handika asi ndazowaka kuri nane kazvirewo kuti pandabva akusiri kwangu. It remains my property. You cannot claim that one because property yakato allocatedwa. That property was allocated above board. Amona nyandudzo ndo kuti kana yakatongowakwa nemunhu ka pakatopiwa munhu zvamunoziva kuti pakapiwa nini. It means kuti that place remains the property of that person. Haisiri vacant for allocation. Yani munhu. Saka dai kuti munhu wekitchen aine mwana handiti ndiye ane right yekuti mwana wake anogara papi ipapo because nzvimbo yakapiwa zviri above board haina kubiwa papi. Ini ndiri kuti dai kurizi nzvimbo yamunotaura nezvayoka inzvimbo yekutoti ukuri vacant muri kurwirana kuti tosheya sei kuti ndikuona ishu inonge irikwanisa kungairapoka inenge ishu yechi yekuti parakaaroketwa dhiga pana ari kufira kuti rakawandira uku kudarika uku kana kuti website uku wapiwa wakawanda wapiwa wakawanda uku kune chii uku kune hwani. Saka tinofanira kusheya zviri equal but tisingazivi kuti wakanga wachisheya during that time wanga wachishandisa which model. Vanoshandisa model kumwe uri mwana mukomana apa uri mwana mukomana apa wasingaiti zvekuti kwamaikuru kuna wangani kwamainini kune chii kune wangani. Izvo ndo zvinokonzesa problem at the end of the day. Kana kwamaikuru kuna wakomana 4 kwamainini kuna wakomana 6 it means kuti mainini achapedzisira andachi aita 6 portions wakoma kwake kwamainini kuchita chii 4 portions. Saka ndo disparity iripo pa allocation, the model of allocation that was used. Mukona nyanzota because ini ndo fact yangu ipo kuti kana imi muri kutoziva kuti zvishwa apa pakapiwa munhu akatoaka kitchen ipapo hapana pamuzonditaura futi kuti munhu uyu akazonzi atorerwa pakadii pakapiwa. And what does that mean? It means that thing remains the property of the person akaaloketwa chinicho.
handizvo ano ini ndinodziva nemafacts. I deal with facts. Zvamunotaura ndozvandokubvunzai handizvomusoro mangu handisi kupokana. Pendapokana ngepekuti zviri kunzi vakadzika wachienda baba Chidao vachino. No, isusu zvekuti izvo munozva tichonesa chii zvinonesa panyaya iyoyo ndiutese uyo not there. Yes. It's your word against your word. And she can use it to her advantage because imi mamusati mamumusha parikuzi pakaitwa allocation iyoyo handisi imi mumusha mamusati mamo saka hamukwanisi kumira muchitaura kuti handizvo andikamukona saka anozvitora izvizvo seadvantage kuargument yake. Saka tikada kuzvitaisa manje imimo pamuri kuti pakazozi iwewe ndiwe mudiki ndori kusara munomu ndiwe mudiki wozorimoko nechi handisi manga muriwo chii Mega Nambuyani Chidao nasekuru ari Chidao, and these ones cannot dispute that because wakanga wasirichi. Saka then it becomes a case yekuti it's your word against your word. Kana yadaro manje haichavhiki because mumwe nomwe auto zvese zvamunotaura zvese zvamunotaura zvirichi samtenda zviri correct. Andikambona saka isusu chedu mamuni muchitaura paya isu tongobata akatoti maybe kana kutibatsira panyaya tobata futi kapi ako toti kana kutibatsira panyaya kuti tibude neconclusion anza yatinofunga kuti isusu iri ndiyo inobatsira kuti vanhu vagare zvakadini zvakanaka. Saka inini pandangoona chete pandinotaura pamataura and I am happy kuti mazvitaura because dai anga ari munhu anga asikazvitaura kuti pane mwana akatombopiwa akaita sei akawaka kitchen papi ipapo dai mamuri umwe munhu mamusikazvidii mamusikazvitaura. Saka kana chiri chokwadi zvinotibatsira izvozvo kuti kana takuita chii handizvo zvinotibatsira handizvo handizi pane chimwe no chichandoita chekuti pamwe pacho it's not necessary to bring in masabhuku because ini zvandoita manje kana ndodhira nemasabhuku ndinoda kudhira nemasabhuku pavirgin land parend no means land ndiyo yawari in charge not land inaona kudhara because it becomes private property then sharing private property nekashare kanoita sabhuku zvakadii zvakasiyana because sabhuku ane mandate yekupa munhu pekugara asi pasina munhu. But kana yefamily yekuti family ndiyo iri kuziya madimburana yatakaita then sabhuku doesn't come in because sabhuku only comes in yekuti kana anga aripo akaita a witness to the transaction then he comes in. But kana anga asiri a witness to the transaction then he becomes kandikamboona ndizvoto kuzichida kuti isusu pakadai apa dai kuruzi muti pane umwe wekwani wekwa Chidao handitika ano zvaanodii zvaanoziva kuti tikudii tingodaro zvinotibatsira izvo yese pamusoro changamire yes vadare vese muri muno pade ka misrepresentations of facts kaitika nyaya iyi kunzwa kwayakaitwa kwatiri ine maphases 2. Phase 1 ngeyekutengesa state land. Phase number 2 ngemaprotocols emumusha mekwa Chidao. So kuenda kwayakaita kwaishe mukahanana yakanga iri based on kutengesa minda. Iyo takati isusu tiri maka students emutemo tiri dziso ramambo Mutasa, tiri dziso rehurumende, tiri dziso raishe pangozi pakutengeswa munyika. Isusu tinoziva kuti nyika haitengeswi. Tine mitemo iyi. Wekutanga iCommunal Land Act inotaura kuti state land haitengeswi. No, izwaisa matakuenda takuenda muri too technical. Kana makuenda muri too technical it becomes very difficult. Why? Because mukati mimi the second part ndeyekuti pakaitwa nyaya the sale of state land. And then we need to know now who was the complainant. Because this complainant ari kukomplaina pamunda pake kuti ndatorerwa munda
ndiye the same complainant ku issue ye the sale of state land because zva zvino zviri two. Yes. Ili kana ya government ndiyo inofana kunga yakusuwa munhu atengesa land yawo necase yefraud. So tuti isusu in this case who was the complainant yekutengeswa kwechi munhu aoita complainant uyo ndiyakauya kumba kwangu ari kuti mumunda mangu mane maforeigners vandisingazivi. Wekutanga mwana wachigumundu ane makore indasikatozvizivi kuti ari kugara mumunda neavo. Ndaitofunga kuti ari kugara payadhi pamai wake ndichitotambira mutero wemwana wachigumundu. But avo pavakazoya vachiti ari mumunda mangu, ndopa ndakati mune ukama here nemwana wachigumundu? Zvikazi hatina ukama. Akapinda sei? Akatengeserwa. What I'm trying to say is we can open a Pandora box if you are not careful. You are not careful because we can simply do an audit. How many people are stand one guy? And what did you do with those people? If you do not action on that, and then tell me why did you act on that? Because if you are applying the law should be applied. If you are saying no to the sale of land money, make it a point of this for everyone. And everyone stand money, should be sued. Yes. You are quite right, Chagami. Yes. Inogona kusaishika to our attention, but ikangouya yatoya ikutozi atengesa because one hour pano neminda already we ata one panana pachezwa ndezvekuti ngatisataure zvinhu nazvo uiri muto kuti uyu akauya akati minda yakadii yakatengeswa achitaura kupi kwamuri imimi kuti minda yakatengeswa. Did she provide proof yekuti munda wakatengeswa musi wakati nanhingi for so much? Here is the written sheet. And what did he do? And adaro zvikadii arikamugona because munokonda zvatutwara we need also to separate these issues. Some of these issues are traditional issues. Nemamwe they are criminal issues. Because fraud. This is a criminal issue, it's not a customary issue. So you cannot exercise my powers in a customary law court, which is a criminal issue. Amudiri nenyaya dzenheritage ban. One. Amudiri nenyaya dzecorruption ban. Two. Amudiri nenyaya dzefraud. Three. Amudiri nenyaya dzemurder. Four. Amudiri nenyaya dzerape. Five. Amudiri nenyaya dzestock theft. All those are criminal offenses. Dzinofana kureportwa to the relevant authority. Yes. Tine eka tinoti macustomary laws. Tinodi watinogara pamwe chete noita sei ndo pamunoona kuchinzi basa rasabhuku. It's not to criminalize. Yes. Anditi basa rasabhuku nderekuyananisa nekuadvisa vanhu kuti icho kuita ichamwari yamhosva inokusungisa nechinyi inodai zvinodai ndo basa rani iroro. Basa rasabhuku is not to criminalize. Yes, imitation ndo zvanobva zvinokubatsirei kuti zvimwe zvacho izvi tinozoona tinozvinzwa ivi yamunomu tinozvinzwa kuti munhu ndakati but it has got nothing to do because it is to be reported to the relevant office. If it is not my baby, I should not delve into that issue because it's not my baby. Changu inini ukauya ukati tapuma napanapa ndo dzangu. Tanyengera nawo ndedze izo ndedze.
nekuti minda pane gakava reland andika ndodzenidzo dzedzo hatitogarisana zvakanaka tabira nauya bira kwangu adai ndodzari dzedu. But when it comes kunyaya yekuti pana atengesa land, I refer it to the relevant office. I don't entertain it. I refer it to the those are good imimi. You don't become a complainant in a case where you are not cited. In this case, you are not cited as a complainant, nor are you cited as a respondent. So you're out of this case. Can a binary issue need the sale of state land? I don't know if there is a docket to the relevant office. Because I can tell you, and imimi, he said that you're coming in as a witness because you witnessed the transaction. As he complaining that he those are that is sabu is I am a witness. Yes. Ndaona kuti mwinda pauya report yekuti pane watengesa hatina kugadza vanhu vadaro handina kutora sabhuku avo kuti uyaide vataisi takashare nyaya iyoyo ndosaka takazoikwidza kwaishemukana because takada kuti hatina capacity yekuti tiite sit for this issue because yaku involve fraud yekubira hurumende ndosaka takaibidzawo yapidzwauko kunyarira mberi mutsenga kuterera mai yavo handi makaunzania kwa mambo because it's an appeal against the given judgment. Isusu ndio yatikutarisa hiyo kwete the fraud part kuti mai ava vari kuti sekuru vakasiya vadimbura munda kuti komana mudiki unotira kuzasi imi mai vaka muri kuwitnesa kuti zvakaitika muchizviziva here kuti sekuru vakasiya vadimbura munda zveshura zvokuti claim yamai ava is legitimate. Handiti macases ari behind ndezvimwe but yaidina imwe muda kuti mai ava namai ava varora munhu wani sekuru vakapa munin'ina mukoma mai guri pekugara munin'ina akagara pamusha asi vakasiya vadimbura here munda wakanga usiri panyadhapo sabhuku yavanonga achitibatsira kuinesa if you don't know it then you don't know it. Ndopetiri kuti pari nyaya idzi dzine two issue kukatasa judgment yatakagarira muno ndendiri kuti hatitonge dzisina umhanga yaunzwa neawa judgment mukaitasa pekugumisira iri kuzi land yamakapa one that was an illegal sale izvaizve ndopa judgment sabhuku judgment iyi haichashandi baka renguva yamunhu haisipo zvafanira kuti haisipo ba isusu takutarisa kuti zvayakaitwa kaitirwe kayakaita ndizvo here kaita because ika muri kondaa kutaura nyaya ikabva kwaheadman munhu asakagutsikana anowapira kunoku saka kana aapira kunoku munhu asakagutsikana futi anoramba achikwira so isusu when we do kana yauya kwatiri tinotarisa mamiriro yakaita nechi andira naswai maona handira kudhira nechi neissue dzefraud nechizvisi ndadhira neissue yeownership ndopane nyaya yese izvi zvimwe zvezvekuti fraud nechizvi izvi zvazvimwe zvekutsvagirana zvekutsvagirana but ndinoda kuziva kuti ndepani chinokupa simba locus chinokupa simba yokutaura nezvemunda uyu chii unaro here simba racho kana kuti haudi hauna ndosaka ndati mbuya wari tua ndo vanhu wane macounter claims wari tua uya kuti ndepangu uya kuti ndepani ndepangu saka patawo pamukana kuti wataurika isusu twati kuda kuedza kuti tiestablishe kuti zveshuwa muridzi wepapa ndiani anditi vakamona zvizoa saka taona apa tatata pawataura wari tu tatoona kuti chiripo ndechekuti panzvimbo yavari kutaura nezvayo pakatopiwa munhu pana ona atori and what does it mean? It means kuti vari tu havasitori maowners this land muridzi weona weti land iyoyi atoripo and that person remains the owner of that land saka nyaya uyo vari kuhwira wese vari kunze hawana locus yekuti varwire nyaya iyoyi itasiye toenda pane nyaya yeownership yatiri yamati takubata pane pasi mudzwa namai vachiti iye akagara umu
Ava wakatoya kokumbira Our what? Imigara ipasi. Titaure muchiasi kuirana. Our what? What baba akauya akatora murume wani wao wakadzika kupi wakanopa mwana pekudi period. Pane kanyari kusuma kuti wakasuma. All right, no problem. Sabu is itonga ndeye 115 iwe nyaya 1 2 watotaura mastatements and we already judged from the two statements wataura ende maya unomukudza baba watozvishwa baba wakauya wakadzika zvishwa na bambo wakaenda wakadi wakanopa mwana peuka ende zvishwa mwana kitchen yakawaka ndakaiona ndinoiziva. It is that piece of land ndakaiwa muridzi akapiwa kitchen kama mwana kitchen ndiye muridzi wechi saka isati wacha chido wo yese hey ati object is like yeah kuda sabu chakambeni you are also supposed to be sitting up and my phone muri pomese up because muri masabu 2 and my family 2 and masabu ariko ari 2 akamora muri masabu 2 ine zvandakutona manje muri 3 baba nditoona kuti pane nyaya dzatu ya hombi kudarika idzi ndikona ndisabhuku ine no, he is no longer subordinate. He was acting subordinate. Substantive subordinate. Nicodemus is the substantive. His village head and mundane. So he was acting in the parliament. In that person, they don't know. But ndangozviregera nduti no chiwanu wani ngwatumwa kuti ndimirirei ndozvandaitisa kuti isame family ndosaka ndangowabvumidzwa kuitese pakati but otherwise inini sabhuku ndotozva substantive ndiani Nicodemus I know that but amkuita kuti nyaya ite sei since the fact yekuti anowo zvaanozivawo mukati mechi ndozvandaitisa chi but what I'm saying ndezvekuti mukaona apa nditi mundaiwo kuti zvane zvauri kubhuku bani uri kubhuku bani uri kubhuku bani akamona ndakutaureka kuti ndine zvimwe zvandakutodiya zvandakutoona apa pane zvimwe zvandakutodii but handizvomadi mafambira because mukanaota isa ipapa kwai wana chidau michero munoendesa wani ndakamona ndizvo ndatopedza mundenda secondary school primary school imundenda ine munzvimbo wani iri munzvimbo wani Mamdela. Andilo zimundele changa. Andilo zimundele. Akapora. Ndakutana kuti. Ndavatodzona nyaya, ndavatodzona nyaya. Ayo, atifaniri kuita izvo. Ngatisapinze nyaya idzodzo kana tikuitira nyaya dzimwe. Ngatiite nyaya dziwanhu dzemhuri zviri separate kune nyaya dzedu dzemasabhuku idzi. Kana tiine nyaya dzedu dzemabhaunda nedzemasabhuku ngatisadzipinze mukati mechii tinoita biased. Mukona ndizvo because uyada kusevha wake uyada kusevha wake so it becomes very difficult. Saka hatidi izvozvo toti kana tinodirana nenyaya saka isusu tiri kuti panyaya iyi lendi yamuri kunetsana nezvayo ine muridzi yakapiwa munhu. It's not vacant land. Muridzi aripo ndiye anodecide zvamuda
land yake haidecide nomwe munhu andizvo hatina agreement, we are agreed. Land muridzi aripo munomuziya ndiye muridzi wechii period.